handingodi kunyepera ndarageza kutaura kwaari kuita asi munhu ari willingly kumira nezvakaengerwa kuhondo ari kuzvidza even madzitateguru edu. Ndakanzwa achitaura achiti Mnangagwa anenge ane 92 years ancestor atitongo neancestor adii kuti Mnangagwa anenge akurisa amudhara atozvidza mashoko anoreva zvinhu zviviri. Vanhu vachirwa hondo vaitungamirirwa nemadzitateguru edu Yesu handi ende madzitateguru edu hana mhaka yakatitadzira isusu. Vakasvika vakapambwa nevarungu vakaurawa vakashandiswa mahara. Chamunovengera madzitateguru chii? Kulien TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho 1 chivhitivhiti chinobudisa nyaya without fear or favor. Ukaona ndadzoka ndauya kudai so panenge pasisiri pasingachaitwe zvekutamba nekuti isusu hatite zvekutamba pabasa. Ndadzoka nemwe guest ari kutaura kuti ari kuchallenge chese chinonzi munhu mutapa, aritaura kuti iye is the real munhu mutapa. Saka ndoda kuti muteerere munyatsonzwisisa zviri kutaurwa naguest uyu. But before I do that, ndisanda kukandirai manzwisisa, ndisanda kusanganisai kana kuti ndisanda mufonera muchinzwa panapa. Ndoda kungozagara ndangozivisa vanhu vari South Africa kuti kana uchida kuregisterwa company obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zviri easy. Bata Owen we-education research ndiye one munhu ane company inokwanisa kuregistera zvinhu izvozvo muSouth Africa. Saka sasasukure mjivhara chero uri kunze kweSouth Africa zvinoita futi ane maitiro aanoita because icompany iri registered inobatsira kupedza masports. Garai mavabata zvamanje manje icho. Yes mambo munhu mutapa, sanganai nevateereri muri sei? Makadii zvenyu? Aiwa ndimambo patembo samaita vechokwadi veropa rechokwadi. Ine nyaya yakandishungurudza nezuvo ndaiona vageza pandakanzwa ngoti mutupo wamunhu mutapa waiva moyo. Vandaziva kuti vari kuindosa Timothy Chiminya. Timothy Chiminya ari kuzvitowo munhu mutapa anofambidzana naMnangagwa. Ndakaziva kuti trick Timothy Chiminya chimukomana chaMnangagwa. Ende chichitaurwa nevanoziva vanoti vese kubva kuna Mnangagwa, Timothy Chiminya navageza. Ndakanzwa navaJeff Judah vachiti vakabva kuNyasaland nekuzambia vanhu ava. Sa havana rudzi navamunhu mutapa asi vese vari kurwira kuda kuti vanzi ndiana munhu mutapa. Saka ini ndine evidence yandaunganidza yakawanda yekuti ndichazopa kumaKulien video mozoriona rese rakati kure rine evidence inobva kuma newspaper, robva kuma blogs, robva kuma Twitter, robva kuma YouTube channel, robva kuma books. It's almost 17 minutes. Rinongoprova kuti wamunhu mutapa royal blood ranga rembisi kubva kuna founder. Yeah. Alright. Ndo zvandauya nazvo muresta. Yeah. Ipapo ndikupa nzwisisa ndikupa onera. But ivo why is it vachiti uyo anenge achiyera moyo? Mimi munofunga kuti chii chiri kukonza kuti vataure vapanane kuti muyera moyo ndiye anga ari munhu mutapa? Imi makazvitarisa imi? Chakaitika ndechokudai kumaKulien. Vanhu ava vakada kunyepera vanhu handika. Ende pakatanga kunyepera vanhu ini ndaizviona pandatirega ndivasiya. Havana kunge vaita enough research panhema dzavo. Ubva vanonyepa kuti imoyo akaita makampeni ake ese kuti zvekuti vanhu vanga kutoziva kuti munhu mutapa imoyo. Vandati right, regedzani chiexpose ndaane evidence. Havasina kwavachahwanda navo. Ndine mavhidhiyo ake achitaura kuti muyera moyo Timothy Chiminya. Ini ndine maevidence emabhuku mamwe akanyorwa kuma 1988 mamwe kuma 18th century anotaura kuti munhu mutapa waive muyera mbizi kwete muyera moyo. Ndatoda kuchoti nanyangwe kuno vanopedza zvemudzimu munoshandisa mucheka weblack newhite. Machinyakare vamwe vaitoshandisa dehwe rembizi. Zvakatangira pautongi hwamunhu mutapa spirit medium yekuda kuzama kupraise vamunhu mutapa. Ndobva razonzi rava mucheka womudzimu. Alright. Yeah, ndikuibata. Alright. But inonzi chi imimiwo se munhu wa isu toziva what we know pafair chapo ka
vamunhu mutapa munhu wekuti anga nemasimba aangainawo hazvisisiri zvekuti kunyeberana kana kuti kutenderera. That's true. And vanga netsvimbo dzanga dzine simba zvese izvozvi. Mungati panzi paitwa demonstration of power to prove kuti who is the real munhu mutapa. Imi munokwanisa here kupamira ipapapa muchidemonstrate power kana vauya vakomana vakuti ngati demonstrate power tione kuti the real one ndeupi? Ndaida kutombokudza hangu ndisandapindura zvinhu ndozozvipinda. Kana mucharangarira munhoroondo, kuna Miyera Mbizi Tembo akachekwa masikati machena zuva rakaora. Makambozvinzwa? Ndakamboinzwa nyaya. Makambozvinzwa? Kana ndichikutaurira kuti madzitateguru edu adzoka, vari kuda chigaro chavo, vari kuda kuti zvinhu zvitongwe nenzira yavo yakanga iripo wachena vasati vauya. Hamuna kuona mwedzi uchiora here? Nyaya yacho iri kusimbirirwa nguva ipi? Takaona. Makaona. Kune zvimwe futi zviratidzo zviri kuuya zvakawanda zvamuchaona. Nekuda kwekuti utongi hwava munhu mutapa bloodline rachona rinana mambo Solomon nana mambo David vakatombotonga pasi rose. Saka utongi hwatinahwo izvozvi raitinawo pasi pese nyange kune munhu mutema pasi rese kune macolonial rules vada kuti zvibve utongi hwavo papedzana nekubvunzira Nyadenga pakutungamirira vanhu ndiwo wavari kuda kuti udzoke. Unoita kuti kana riri ivhu rakapiwa naNyadenga mahara rinofanira kugavanirwa kumunhu wese mahara. Hakuna kufanira kutengeserwa residential stand ivhu ravo iro nyange rakapiwa zita rechirungu ringori ivhu ravo nyange kwariti plot graveyard high density low density nderavo rinofanira kugavaniswa mahara. Ndo utongi hwavari kuda ihwo. Masaini ese muonayo ende kune mamwe achauya futi. Tukupabata. Alright. So imimi pakudzoka apa. Ndikupanzwa ndati ndachira pakuti pakudzoka apa pamuri kuti vanhikirikina madzoka ndoziva zvangu kuti munogona kusataura time chacho yekuti right musi wakati kana kuti zuva rakati because obviously zvinenge zvinewo mastrategies azvo emunenge musingadi kuti zvinge zvichizivikanwa. But tingatarisira zvemakore api mudhekedi rineri ratiri rineri munguva yeneyi kuma 2020 something here kana kuti kumachii ndo zvimwe zvakakosha kuti zvizivikanwe ngore zvinoitika ndechekudai so patakapambwa nevachena vaishandidzana nemweya yakaipa madhimoni nemweya yasatani. That's muchiona dzinonzi satani akauya kuzoparadza nekudii zvese varungu vakazviita ende ZANU PF iri kuita system iyo yevarungu zvavaita zvokuparadza kuuraya kudii atungamirirwa nemadhimoni vanhu vana vasatani vachiita zvinhu zviri evil. Saka vakuuya ava utongi hwaNyadenga unofambidzana nemudzimu wakachena unoyera. Ndiwo wamunoti Holy Ghost kumachechi, mudzimu wakachena unoyera. Ndiwo uchakupfekai vaya vane mwoyo wakanaka vanofambidzana netsika neunhu vanobhekana nezvakaipa vasingafarire zvinhu zvekupondwa kwavanhu zveutsinye zvesatanizimu zveuroyi nezvezvikwambo. Ndo vachagarwa nemweya wacho wekutorwisa ivava vakaipa. Ndo judgment day yacho iyoyo. Posarawo vakanaka utongi hwaNyadenga hwouya. Alright. But pamuri kutaura zvekuti mweya apa tiri kuonaka kumachechi kava nemweya yavanayo ende tikatarisa these guys vanotofambawo nemapasta nemaprofets avo nechinchi mapostori chinchi. Mweya uyu uri kusaidi kupi kuti vanhu vangakwanisa kuziva kana kuti vangatendeuka? Mweya mumwe chete here uraite sachi? Tingodimura question yacho. Mweya mumwe chete here nemweya mumachechi arikwayo? Chinoitika chero mungava mubhaibheri menyu makatonyorwa kunzi kune vanonyepedzera nevamiri pachokwadi. Ndinovimba munopanzwisisa. Nyadenga ndiwo mumwe chete handika, but nzira ndo dzasiyana. Okay, I'm not Holy Spirit, Holy Ghost handika. Mudzimu handiti mweya wemufi ndiwo wamunoti ghost handika pachirungu. Ndizvo zvahandika. Kuyera kando holy. Ndoda kuzama kuratidza kuti isusu tisiva original vanhu chitendero chedu chinotofambidzana naNyadenga. Ndo kuyera kando holy. Saka pandoti wakayera unoyera, mudzimu wakachena unoyera. Saka ndikuda kuti clean Holy Ghost zvichireva kuti
vanhu vanofambidzana nemudzimu chaiwo wechokwadi nemweya mutsvene wechokwadi nekuti kune mweya mutsvene yawe ichiinterpretwa nevarungu yemubhaibheri yekuti munhu ari kukubira ivhu rako, ari kushandisa mahara, ari kuuraya akapa akakubatira mabhaibheri. Vakazama kutwista chitendo kuti chiita kunge ndicho chichokwadi, obva vanoisa nhema dzekuti vakwanise kucolonize, but zvitendero zvechokwadi zviriko. Saka vanogarwa nemweya wezvezvokwadi havadi zvinhu izvi zvefeki. Alright. Yeah. Ndikupa nzwisisa. Pane imwe question manga musati mapindura yatati taura yekuti pa demonstration of power ndanchiti munopamira here ndo zvandachida kubvunza vakomana vacho vakanzi vauya because ivo the belief kuti vanaro power pamanzwera ndakambozviitawo hangu inini. Yesu pachitendero chedu kana muchizi hatisi vanhu vemapipa, hatisi vanhu vemasaramusi, asi imi ndiri mutumwa. Nyadenga kubudikidza nemudzimu wakachena unoyera vacharatidza ukuru hwavo. Handi nokuda kwekuti ivo vari kutozviita udzoki hondo yakafirwa pazvimuringa zvose. Vanhu vaida utongi hwavo. Dai kuri kuti wakanga usiri nani havairwisa varungu, vaingorarama wakanga wauya nevarungu ivovo. Vanhu vairwira chinhu chimwe chete, zvavakarwira ndo zvavada kuti zvidzadzikiswe. Rarama yedu yakanga iriko before. Asi handisi kuti kuchange kusina mafoni, kuchange kusina zvinenge zviriko, asi raramo yedu ndiyo inenge iri foundation yedu. Raramo, utungamiriri hwemadzitateguru, mitemo yedu, mufambisirwo wazvaitwa, ndo zvandiri kumiririra. Saka handizve kana izvozvo kana ndoda kuti zvinoda kuti ndimbonoita mapipi ekuratidzana nawo vanhu kuti ndinosungudza gomo ndozodii. Ndiri kungomirira kuti ndoda utongi hwedu wanga uripo. ZANU-PF yasvikadza for 45 years yatadza kuzadzikisa zvakaenderwa kuhondo. Ipapo ndikupa nzwisisa. Ndikupa nzwisisa ende ndikupaona. But you know my question now iri pakuti imimi how are you going to take over and vachaita hand over zvinhu zvacho zvisei kwamuri because kana muchinge masvika you know these guys they are armed, vane zvese zvombo everything, but imimi kana muchinge mauya handiti panodawo something chinoprova kuti muridzi wenzvimbo asvika because zvakafanana nekuti pamba penyu panga pakatorwa it's either umwe anosvika through malawyers oti imba inde yangu, umwe anosvika through zvakasiyana siyana. Ndo panditi question zviripo zviri kuitika, zvimwe zvacho hatikwanisi kuzvitsanangura hedu pamafoni, but zviripo zviri kuitika zviri muurongwa. Zvine mastage, tine stage imwe yatichavhurira kuti iitike yakasaitika, toenda kustage imwe but imwe last stage yachona ndo yatisingatauri, but zviripo zviri kurongwa. Alright. Ipapo ndapanzwisisa. Zvinogona kurumidza, zvinogona kunonoka, but chakakosha ndechekuti vanhu veZimbabwe vagara vachinzwa izwi kuti vazive chokwadi, nokuti vainyeperwa kunzi takasununguka. But tiri kushandisa mitemo isi yedu, mitemo yakauya nevapambi vepfumi. Alright. Chairwirwa ranga siri ganda jena, hewe mitemo yeudzvanyiriri yatiri kushandisa nhasi, inoita kuti iwewe unzi uri homeless, uri street kid, nenyaya yekuti hauna mari yekutenga ivhu remadzitateguru ako. Alright. Aiwa ndapanzwisisa. But tikuona anonzi mudharageza ane yake yaari kupushawo yekuda kuti hurumende iripo ibviswe handiti. Abva aisa kuti it's like arida kuti regime utongi huripo ubve papinde wake waarida kuisa iwo. Saka mimi munenge muri part of the new nigirikini irida kuuya here next regime kana kuti mimi muri kutoti vese vanenge vachifanira kutobva ipapo. Inini ndototi vese handimbodi kunyepera mudharageza kutaura kwaari kuita asi munhu ari willingly kumira nezvakaengerwa kuhondo, ari kuzvidza even madzitateguru edu. Ndakanzwa achitaura achiti Mnangagwa anenge ane 92 years, ancestor, titongo neancestor. Adi kuti Mnangagwa anenge akurisa amudhara, atozvidza mashoko yanoreva zvinhu zviviri. Vanhu vachirwa hondo vaitungamirirwa nemadzitateguru edu Yesu. Handi ende madzitateguru edu hana mhaka yakatitadzira isusu. Vakasvika vakapambwa nevarungu, vakaurawa, vakashandiswa mahara. Chamunovengera madzitateguru chii? Ndikupa bata. Munhu mukuru afanira kumira pamaprinciples ekudzidzisa vana chokwadi. Nokuti nyika ndiye madzitateguru edu. Isusu titoriwo mbeu, seed rakabva kumadzitateguru. Dai vasina kupasa mbeu tisipo panyika pano. Havana kuita maabortion kana chingochane, vakaita kuti tinge tiripo, tinofanira kunge tichidada navo. Chokwadi ndikupa nzwisisa.
then zvimwe zvandoda kuti nditaure akataura shoko rekuti handimiri naauxiliary Mnangagwa yeye but ndinoda kuti nditaure mashoko agedzi anoreva zvinhu zviviri panguva imwe chete makamutarisisa akataura kuti auxiliary yeye anoita zveunganga kuita zveunganga achiroti satanism isusu nganga dzedu dzaisarombesa Yesu zvekuromba zvaya n'anga dzakabva kunana Nyasarandi nedzimwe nzvimbo Yesu dzedu dzaisaita zvemapipi zvandambokudza izvi handi dzanga dziri n'anga dzekuti warwara vanokupa mushonga wekuti upore nekuonesawo zvimwe zvinhu kwete zvemapipi handi vanoti mbuya nehanda vamunoti spirit medium nechirungu vakanga vari n'anga n'anga dzinonzwa sei achishoropodza sezvaanoita zvazvo handisi kumirira auxiliary but anozvionda foundation yedu yemadzitateguru edu isu akamira papi ndikupanzwa ndakateerera saka ndozvandikuti vanhu achitaura ngwarirai mashoko avo anotaura zvinhu zviri double sided mufesi uya ndatomuona geza uya anototaura kuti munhu mutapa akanga ari mwoyo werozvi empire nemunhu mutapa empire zvinhu 2 zvakasiyana. Munhu mutapa empire ndiyo yakatanga kuma 14th century kakare handi kana kuri kuti rozvi yazoteera mashure ndiye munhu mutapa yakazonzi rozvi sei yakadii ngoramba ichinzi munhu mutapa sinzi vari vanhu vamwe chete zvinoreva kuti vane mitupo yakasiyana. Totsvaga maevidence anotudzwa kuti aiwa munhu mutapa yekutanga wanga vari vahera mbizi wanga vari vahera mbizi maevidence wobofararira haupedzi zvemwoyo vatanga kubikira maevidence okuma 2024 vachida kulegitimiza uyu ndipo paunoona masosi anotanga 2024 mamwe achanga avhenganisika pakati wakatsvaka kumashure kwese uku kusvika kuma 1988 anongokudza kuti munhu mutapa wanga vari muhera mbizi aiwa ndapanzwisisa zvajeka izvi. Okay, mune zvimwe here zvamuchirura kunonzi kuti ase kutaura kuti vateereri vanzwe tisati tapeta chirongwa? Zviripo inini ndezvekuti rusununguko rwechokwadi harizi pakubvisa ganda jena. Chaitidzvanyirira ranga siri skini. Chaitidzvanyirira mitemo yakauya neveganda jena inoita titengeserwe ivhu redu, inoita kuti munhu mushandise maprinciples ekuti kana wada sheuta unofanira kuti aikutenga kana kuzviitira umene wakazvimirira. Isu taita mushandira pamwe kuti tione kuti munhu wese ane pekugara tichibatsirana, hanzi rume rimwe arikombe churu. Saka hurumende yemadzitateguru yedu iripo ika iri focused pakuti pana kuti utengeserwe imba tichange tichimeka sure tagadzira maraw materials anodiwa angave mabricks zvinhu zvese tobatsirana labor sevamwe inda wakandibatsirawo ndonokubatsirawo kwako tichitsvagawo neexperience vari pamberi ndiye kungorerutsirana zvinoita madzitateguru edu. Ndo zvatinoda kuti zvidzoke. Hakuna mufanira kutengeserwa ivhu, hakuna mufanira kushupika ivhu tinhara, zvinonzi ivhu inhaka yedu. Saka unozonitengesera nhaka yangu sei uchindiudza ndakasununguka? It's deep. Ndikuibata. Saka anageza ndozvavari kuda kuzama kuda kuvharidzira. Vari kuza chokwadi kuti varidzi vauya indinomira nemadzitateguru handinyepe. Oda kuvatuka nemaparables achitaunga ari kutuka Mnangagwa. Ari kuzvizaina ndivanzi ndo andomira nhave yeni. Ndo avengere vakatadzira. Havana chavakatitadzira isu ndiwo vakatourayiwa vachiurayirwa isisu vachizama kutorwisa kuti tinge tiripo. Ndapanzwisisa ndaibata. Alright, it's okay. Takamirira ngekini racho rikuya video racho. I'm going to post it zvakatedzana ne this one chingosvika then tobva data set tongobudisa zvese zvakatedzana ka1 so that vanhu vanokwanisa kunyazonzwisisa kuti chiri kuitika. But anyway, thank you so much. I know kuti munenge mune zvimwe zvakawanda zvekuita, but before I let you go ndoziza kuti because last time pamakamboya panapa makamboti pa freestyle and people were enjoying, you know, even myself ndakataka kunakidzwa. Nasa munozvo muda kusiya mangoti tiro 2 minutes musati maenda. Alright, mamda ndimbokuimbira ende kuitsei. Bozo munhu mutapa vaimba. Ivaimba. ZANU PF chidembo
nezvimapati zvavo chidembo tamba simusweni ndati ndakabata chidembo tamba simusweni ndati ndakabata chidembo chinobuditsa mweya unonhuhwa unokachidza chidembo tamba simusweni ndati ndakabata chidembo tamba simusweni ndati ndakabata. Ya vanganyepere havo vanhu mapropaganda achashandi mazuva ano kuti ane technology munhu anokwanisa kuaccessa evidence kuti zvinoona kuti ari kunyepera nhemba dzavo dzakaexpire. Right, aiwa pari kupisa apa pachipisa. Thank you so much for having time. Tobatana paneni ngirikini tosangana pane next video racho riri kuya zvamanje manje toti bye bye.